Makadi wadiwa vateereri nevatariri. Tinokutendai patiri kusangana kuchirongwa chamunofarira, chirongwa chinouya misi nenguva, chirongwa chine dingindira rekuti let's talk, ngatikurukurei asikulumeni. Tinotenda vhiki rino tine musoro wenyaya watichange tichidzumburudza kusakura nekuzunza une musoro wenyaya wekuti family secrets. Tine rombo rakanaka vhiki rino tine vedare, vamwe munovaziva, zvimwe kuda vamwe vacho tiri kutanga kuvaona. Tichakumbira kuti vazviintroduce one by one, tichitanga naPastor Momba. Kwazwai vadiwa vateereri, ini ndinoitwa Pastor Adin Momba. Thank you. Tinokuchingamidzai vateereri mose. Ari kutaura pano ni Dr. Boni. Kwazwai vadiwa vateereri, ndinokukwazisai muzita raJesu. Ndinonzi Mrs. Dagarira, pabudiriro ndo patinobva. Ndokwazisai vateereri, zita rangu ndoitwa Dr. Nyauma. Vhiki ranhasi tine madokta maviri, Dr. Nyauma na Dr. Boni. Tinotenda feel free patichange tichikurukura madiscussions atichange tichiita. Donzo ravo ndere kuvaka mhuri. Pari kutanga chirongwa vateereri nevatariri, feel free to subscribe to our YouTube channel. Musoro wenyaya sezvandataura unoti family secrets. Tikaenda kuna 2 Kings chapter 20 paverse 1, Bible rinotaura rinoti zvino namazuva iwawo Hezekia akarwara kusvikira pakufa. Isaiah mwanakomana waAmozi anosvika anoti kuna mambo, govai nhaka yenyu nekuti muchafa zviro kwazvo. English version inoti set your house in order. Nekumwe kutaura zvimwe kuda ari kuparidza Isaiah kuna Hezekia kuti kana pane any secret yamunayo mambo, anything choda kugadziriswa, set your house in order. Vakuru vanotaura vanoti rine manyanga hariputirwe. Saka tichitarisa mukati mesoko raMwari tinoona masecrets akawanda atichada kuti tizunze, kusakura nekudzumburudza tichibva mukati meBhaibheri. Bhaibheri soko raMwari tine masecrets. Mamwe acho akaitwa nemaindividuals, mamwe acho akaitwa nemafamilies, mamwe acho akanga ari at national level. But inenge riri nguva yedu toda kuti adzumburudze, kuzunza nekusakura. Ameno vedare, ndeapi mamwe masecrets atinoona mukati meBhaibheri? Tinoda kutenda pastor pamusoro pema secrets arimo. Pana chitsva pasi pezuva, pane zvinhu zvese zvinoitika, ndokutaura kunoita Proverbs. Pana chinhu chitsva. So tinotoona kuti kutanga kweBhayibheri pachezvaro kumavambo kuna Genesis, tinoona masecrets aivepo, kana kuti secret iri kuitika mukati mefamily muna baba namai, Adam naEve. Pane secret inotyisa yekuti hatizoti baba wangoenda unosakura here, mai vakasara vakataura nenyoka, baba vasingazvizivi. Secret yakatoitika ikatozoputsa musha, secret iyoyo. Saka ndo imwe yatinogona kutotanga kuona ichiparura kubva mushoko raMwari. Dr. Nyauma, muri mamwe masecrets here amuri kuona mukati mesoko raMwari muchitsimbidzira panyaya dzataurwa? Chokwadi, mukati meBhaibheri sezvataurwa namufundisi Mumba, tinoona mine masecrets akawandisa. Tichingonoenda pachapter 2, chapter 3, chapter 4, tinoona vana vemunhu mumwe chete vachiurayana. Mumwe auraya mumwe haazonotaure kumba, anozongoramba akanyarara. Mwari ndiye anotozoya nekuti Mwari ndiye aiziva secret kuti mumwe aurawa. Mwari otozobvunza kuti konaiwe mumwe wako aripi? Ndiri kunzwa zwi rake richichema kubva muground. But ndoda kutende pamberi apo munoona Isaac akufa. Ndizvo anoshedza dangwe kuti enda unovhima. Kana wavhima haudze munhu wese, haudze vana vake vese. Jacob anga ari pasi haudzwi, asi unongoti enda unovhima. Munhu anoteerera kusecret ndamai. Mukuru achigadzirira vanobva vamhanya kuna Jacob kuti chimanya. Uyo achibuda achienda vanobva vati kuna Jacob pinda mudanga. Saka mai naJacob vatori nesecret.
but babawo nemukomana mukuru vane secret yani yavo ndobva vadyiwa manje isecrets secrets first born nababa vane yavo mai negotwe vane ravo razobudirira maendera mai negotwe because vari padhuze handi mazova saka mumhuri mutori nemasecrets hamuchaike masecrets mhuri actually mhuri dzinofanirwa kutoita masecrets kune zvimwe zvinotozikanwa namai negotwe zvingazikanwa nababa nedangu zvitori mumhuri zvikatochaika izvozvo hamuna mhuri powerful so munogona kuenda mberi rikaitisira vamwe vatauri munoona vana joseph bhaibheri actually tinogona kutoti the bible is a book of family secrets but munoziva dr nyaya imwe yandafarira mataura ndeyekuti panyaya yaCain naAbel Cain akanga ane secret yake but nyaya yandada yamatsimbidzira Mwari anga achiziva which means tinogona kupa hedu musoro wenyaya yekuti family secrets but zvinhu izvi Mwari anoita sei Mwari anoziva zvinhu zvakajeka pamberi peuso hwake ameno maitagarira actually sorry pastor tisatauya pana maitagarira pamati Mwari anoziva tinosangana naDavid Mwari pavanodzika through Nathan the prophet vanoti kuna David zvinhu izvi wakazviita pakavanzika wakazviita uri wega asi ndichazviratidza Israeri yose saka ndoda kungoemphasize patiri kutaura pamusoro masecrets emumhuri kuti mai vanogona kuvanzira baba vachivanzirawo vana but Mwari kune rimwe ziso rekuti harigone kunzvengwa nezvinhu zvinoitika pasi pezuva powerful thank you so much maitagarira masecrets tine ratiri kuwana musoko raMwari mubhaibheri toda kutenda zvikuru nemukana wamandipa totendawo vanditangidzawo kunge vachitsanangura ini ndiri kunyanya kubatikana nenyaya yaJoseph secret yakachengetwa nemabrothers pakukandwa pake mugomba nekutengeswa kumaishmaelites inozonyanya hangu kundibata nyaya dzake dzakawanda iri pana Genesis chapter 42 verse 7 nzara yazorowa madzikoma amutengesa apo hawo mari baba wazoti chiendai munoshava Joseph anga atsvukirira anaka ava vasingachamuzivi asi iye akakwanisa kuziva kuti ndo hama dzangu dzeropa akatotaurira vashandi kwaanga kushanda kwaFarao kuti vapei zvekudya muvaitire zvakanaka achirwadziwa bhaibheri mukaverenga rinobudisa nyaya yekuti akanga achirwadziwa mukati akangobuda akachema umwe wavaranda akaona kuti master vari kuchema zvikazi chichaitika zvikasi hapana zvangu vagadzikirei zvekudya tinobatikana akachengeta secret haana kuexposa hama dzake kuti muri kuvaona ini ndiri kufunga kudai ndandiri ndaiti muri kuona vanhu vari kuyawo ndo vakanditengesawo ndo vakandipinza pana maproblems ese ndoda kuvaprovhira ndoda kudhidhilai nawo ini ndiri kuona kuti dai ndandiri paifanira kubudiswa pfungwa yekuti saka imimi munototambudzikawo zvekudawo vamwe vanhu now I'm the master ndo kutritiwo zvemakanditrita but haana akangoziva kuti tiri hama nehama ipai chikafu paaidzwa kurwadziwa ainochemera hake kuri achidzoka it is also a secret inondidzamira iri kundidzamira imwe yechipiri handisi yangu isecret alright zita randitisa ibhuku raGenesis rese rinyaya idzodzidzi zvikazi akati ndiri kumutoo wevakadzi but anga atora zvimwari akazvigarira zvanga zvichaurayisa Rachel zvanga zvichaurayisa mhuri yese imwe secret futi ndeyaAkani kuchiya machira kune vanhu vakafa makuwa tiri kupera sei but iye anga achitoziziva zvake kuti vanhu vese vari kufa apa zviri kuvaurayisa ndini nazvo but akachengeta secret achiona makuwa achitoona kuti vanhu vari kufa ari kutoziva chavari kufa nacho but he kept quiet Akani Doctor aiwa tine mhuri yaJakobedi wanzi Amiri uya kwana Moses vakachengeta mwana mhuri yakabatana mukuchengeta mwana iyeye pasina aizofamba achitaura kuti isu kwedu takaviga mwana saka ini chandongoona ndichekuti sepoindi yataurwa pai kuti
nemanyanga ariputirwa. Ariputirwa. Chitarisa kuti secret yenyu ikabuda aizokonzerese hondo here mumhuri. Powerful. Hosi mukachengeta zvimwe iro rine manyanga risingaputirwi zvichizobuda. Yes. Kana zvazobuda zvichasiya here mhuri iri right, iri pasafe side. Saka nguva dzose patinochengeta masecrets ngatitarise kuti rine manyanga ariputirwa kuti tirege kuzwe masecrets aripo but anoda kuongororwa manje. Powerful. Saka I think pachirongwa chino tichada kuti aongorore kuti akamira sei. Saka kune vateereri tiri kutarisa from a biblical point of view, tichiona masecrets ationa mukati mebhaibheri. Mataura secret yekuberekwa kwaMozisi. Actually hanzi kutoberekwa kwacho kwemwana yanga iri secret. Ndaona doctor manga muchida kutaura something. Ndoda kusunzira pane yataurwa na Dr. Boni kuti chokwadi mutsika dzedu tine kutaura kunoti rina manyanga ariputirwa. Asi kana tauya panyaya yekumba mhuri tinogonawo futi kuti kune rimwe rina manyanga rinofanirwa kuputirwa. Izvi tinozviona mubhaibheri. Mai vataura nemi Dr. mataura nyaya yekubarwa kwaMozisi. Dai rine manyanga iro rakaputirwa kuhurumende, Mozisi ungadai akaurawa. Nekuti hurumende panguva iyi, kwete hurumende yaFaro chete, hurumende panguva iyi yaitoti mwana wese abarwa ari muIsraeri ari mukomana urayai. Nekuti hurumende yaiva strategic panguva yekuti tikasiya vana vakomana vachizvarwa, masoja ari kuzvarwa. Saka urayai masoja kuti vaIsraeri vasazomukire maEgyptians. Saka vakatoti uyu manje Mozisi uyu ngatichitoite family secret, achiswa mubasket nendava iyi iri namanyanga gariputirwe, rikabuda panofiwa. Tinonoiona futi kuna Matthew panobarwa Jesu, Herode oti urayai vanhu. But vanhu vanochengetedza masecrets aya. Toya pakati paMwari chaipo nemunhu pane mamwe masecrets ekuti haafanirwa kubuda kumukadzi. Nekuti Abrahamu unonzi chitora kaIsaac unoite chibayiro. Havaudzi Sara rina manyanga kai. Sara haataurirwa kuti hanzi naMwari ndende nemukomana Moria. Iye mukomana wacho anoda kutonopirwa haatozivi. Vanoenda ende pavanosumuka nevaranda. Animozvona. But pavari kufamba secret inozosara yapa vanhu vatatu. Abraham mukomana, varanda vanochizochisarai mujinga megomo. Baba nemukomana wakwidza gomo, mukomana anobvunza baba, huni tinadzo, zvese tinazvo, chibayiro chiripi? Baba vanongoti Mwari achapa. Vazosvika pamusoro pegomo, Isaac ndo panozoti dai Abraham akataura Sara kuti uya mukomana waona watakapiwa uya, Mwari ati ndiende naye, handione inini kuti Sara aigona kuti vasumuke vachibva pamusha ipapo. So kubva pana Abraham wasiri baba wekutenda. Saka iwo Abraham baba wekutenda vaitoona masecrets avo. So mobva pana Abraham, Isaac also learns kuti no, kune masecrets anofanirwa kuwanikwa mumhuri, anochengetedza mhuri. Ndopa Isaac achemberawo, ndopamunoona akudhila nani manje naEsau naJakove achitaura zvimoko. Mobva ipapapo munongoona masecrets ega kunopinda muNew Testament chaimo anonga ari masecret. Joseph paanoudzwa kuti usatya kutora Mary nekuti chiri pari ndichemweya mutsvene, anochengetedza secret ochizi chitora mwana mukomana mutotize muende kupi kuEgypt. So kune rimwe rina manyanga rinofanirwa kuputirwa kuti mhuri nenyika zvinhu zvichengetedzwe intact. Okay, thank you so much. Ndada kuti ndiwe kwamuri ndikubvunze mubvunzo mozocontributa nyaya yaAbraham naSara. Amenti mimai munoti kudai kuti varume havagone here kuzotora iyo seexample kuti iyi nyaya iyi haifaniri kuudzwa mai sezvakaitwa naAbraham paya. Mungaikwandify here kana kuitsanangura sekutsanangura kwaitwa naDoctor? Alright. Regerai ndiite opposite. Ndopindura mubvunzo wenyu, ndotanga ndaita add-on point pane zvavataura. Ndiri kuda kufara kuti Abraham paakaichengetawo secret kuna Isaac zvakasevhawo iye.
uyu anga amudhana aipiringishwa ndiye aitosungwa iyi taiona iye akatosungwa kuti iwewe ungabva kweso bhozi simba ranga risingachaenderani saka akanyarara zvake ndopfungwa enda nchera weAbraham ndo aizotoitwa muranda aisungwa kuti iwewe kubva kweso kupurani yako iwewe wanga wakanipurani saka imwe secret yakakipwa yakachengetwa zvakanaka. Ndikuda kudzokera pamubvunzo wamandibvunza idi zvakanaka vana baba vadiwa vateereri vadare muriko nevachatiteerera nevari kutoona pane zvimwe mumusha vana baba zvamusingafaniri henyu kutitaurira kuti misha irambe ichienderera mberi uye kuti muukama hwemhuri nemhuri huenderere mberi. Mukangotitambidza chitanda tinobva tadzokera yataurwa napastor Mumba iya we are in this era namai vakarya chisingadyiwi asi vasati vauya uye akazi chachidyiwi akachigashira asi mai vakatotanga iwo kubhebhedu muchero wakati ndafa here. Saka ndichitaura from a woman's perspective ndiri kuona kuti warume kuti dzimba dzifambe nemisha ifambe zvimwe hamufaniri kutitaurira zvazvakatonaka. Thank you. Nyaya yedu iri kufamba. Thank you Vedari. Dr. Pastor Mumba, tine remama examples again from the Bible tiende pane chimwe chidanho. Ndogona kusatora mamwe but ndoda kueda like yataurwa naProfessor Dr. Nyauma yemumba mana Moses yakachengetwa secret nefamily yese kubva kumwana mudiki noti vaitoziva zviri kuitika. Mwana aigona kutobuda nenyaya yekuti mune mwana akavigwa mumba like panotaurwa kuti musataure kuti baba vari pano ovhura dhoo vatiudza kuti titaure kuti havapo asi ivo varimo zvichireva kuti panapa tiri kumboronda Bible kuti family yakabatana kuti nyaya iyi kunyange chokwadi ichi chisunungura ichi hatichitaurichi so yatiri kuisa ndeyekueducata vana Powerful. Thank you. kuti vazive kuti kune dzimwe nyaya dzinotaurwa sekutaura kwaita dokta kuti family yese yakabatana kuti mumhuri menyu makabatana here kana mawirirana kuti hatisi kutaura kuti pano hatina mari nokuti family ikati hatina mari doesn't mean kuti havana mari yavanayo inogona iri yemafisi kuti vari kukunyimai zvenyu saka we need to educate vana vedu. And also yechipiri issue yaAchan this one kwandiri ndinoitora in a positive way yekuti this one it's good to educate our families but when it comes to the issue of Achan yakaurayisa family yose secret dangerous this one is dangerous actually titori nevanhu vari kutonamata muchechi vari kuleader muchechi asi vapedza hama vane zvinhu zvavakabata vane zvinhu vari kushandirwa kumapostori vane zvinhu vane dzimba dzisingavhurwi. Thank you. Yes. Thank you. So akomana nyaya iri kubuda ndiri kuona kuti nyaya muri kutsanangura yataurwa naDr. Ramai inyaya yakakosha chaizvo which means tine zvimwe zvinhu as mafamilies zvatinofanira kuramba takachengeta zvinobatsira kuti mhuri ifambe from a biblical. Doctor? Ndio nyaya chayo. Anzi ndo nyaya chaiyo. Masikiretse eduga kana tichaita ngatitarise kuti haapunzi here nengi mhuri iyoyo nyaya yakaomarara unogona kuchengeta but tisarasa pfungwa yevanhu vakuru rine manyanga ari zvichabuda bedzi and kana zvabuda zvisazokonzeresa kuparadzana kwemhuri. Pamunochengeta chitarisa kuti toti chinhu ichi chabuda unogona kuchigadzirisa here kana chazobuda toti isusu mukomana uya nababa wake wakasimuka kuenda uko ari kubvunza mukomana uya akati iye ane nyaya panapa ndimwari handini tofanira kuibata iyoyo handini dai akaitora nyaya iyoyo achiti kumukomana uyu ndeyangu aisingamusunge mukomana uya aimurambira kuti wakandivigira kaiwe patanga achimutaurira kuti no ndeyamwari kana zvikazobhenda ikokoko indomira namwari and ari iye mwari akanga ati
tora mwana uende naye kugomo remoni. Haana kuzvironga iye ningii. Haisi secret yaAbraham, ndeyaMwari. Mwari ndiye akanga aine kurayira kwake kwose. Thank you. Inyaya iyoyo inokosha. Thank you. Nguva dzose patinoita tumasikrisi twedu ngatitarise kuti hatuzovhiringe mhuri here. Mhuri inofanira kuramba yakabatana. Thank you. Dr. ndiri kuona kuti Dr. Boni ari kubhalansisa nyaya rine manyanga riputirwe nenyaya yekufukura hapwa. Kuti zvinhu zvinofanira kuti zvionekwe tichitarisa kuti mangwana nyaya idzi dzakamira sei. Masecrets edu aya Dr. Muda. So kuzvinhu zvese ndowira naDr. Boni. Hakuna chinhu chatinogona kutora chisina balance. Mukangoona tatora chinhu chete tisina balance tikaenda kune rimwe extreme rekuti rina manyanga ariputirwe, tarasawo futi chishona chinoti chakafukidza dzimba matenga. So chakafukidza dzimba matenga rina manyanga ariputirwe ipfungwa mbiri dzakakosha dzinoda balance. Powerful. Tikangomhanya nei kuti chakafukidza dzimba matenga, usataura imazuva chakafukidza dzimba mafukura tairasa nekuti taenda kuextreme. Saka tobalansa sei pachirungu toqualify. Toreva kuti kudii paqualify. Ndizvo zvataurwa naDr. Boni. Good secrets, bad secrets. Yaakani yataurwa namai. It's a bad secret yemhuri. Inourayisa vanhu vese. Moses, it's a good secret yemhuri. Haiurayise munhu. So tinofanira kuti balance. Bandoda kutende futi tonoona kuti handi baba nevana vanogona kuita masecrets. Vana vanogona kuitawo masecrets avo asingazikamwa nevabereki. Ndimatanga nenyaya yaJoseph. Vakomana paanoendera vakonzera vakomana vake vakoma mandire. Vakoma pavanomuona vanoti hoyo muroti wauya uyati muraya tione kuti kurota kwake kuchazove kupi. Pavanomuuraya o pavanomukanda mugomba kwete kumuraya. Pane mhando mbiri dzemasecrets. Yekutanga, Ruben pavanowirirana kuti ngatimukande mugomba, hanzi akati kana tamukanda ndichazonomutora madeko. Ausevhi manheru. Saka ane secret yake iri personal. But pazoipa manje pavanomutengesa vaenda kumba vese vakawirirana kuti kana tasvika tongodoti mukomana adyiwa nebere. Tarisai haasi mwana wenyu. Saka vakomana vaitoziva kuti mukomana mupenyu. Asi baba vakaita more than 20 years vachiita mariro emupenyu, vachichema munhu anga ari mupenyu, vana vakabata secrets. Ende zvakanaka futi kuchengetedza masecrets kuti vabereki vasazive. Pane nguva dzekutoti marwara ndizvoka, but mukaudza mudhara namai BP inodi. Saka munotofanirwa kuchengeta secret kuti mukangowataurira matovhiringa. So we have to quantify and classify bad secrets and good secrets kuti kuti ramanyanga ariputirwe chakafukidza matenga. So ndiri kuona kuti netime yedu but pari kubuda mapoints akakura chaizvo. Netime yedu toda kuti move titarise masecrets ari kuitwa nevanhu mukati mesociety. Ndaona kuti masecrets ari mukati mebhaibheri akawanda, tinogona kualinka tichibuditsa malessons, then pane patoda kuti tizosvika kuti masecrets anofanira kuzoita sei. Yes, mubhaibheri imwe secret yatinoona ndeyekuti vana vese vanodaidzwa after their father, but it seems as if vana vaZeruya, vana Abishai vanodaidzwa after their mother. Then pamwe pacho tinombonzwa vachinzi vana vaJesi, vana pamonzi vana vaNahashi. Masecrets akawanda toona mukati mebhaibheri, but toda kuti tirapanure machallenges ari kufeswa nevanhu vakatarisa chirongwa. Ndiapi masecrets vedare ari kuitwa nevanhu? Mamwe acho ari dangerous. Ndaona kuti mamwe acho maapika, but toda unodonongodza mamwe acho ari dangerous kumhuri, kuvana, kuvazukuru, even to the 3rd, 4th generation. Aripo here akadaro. Okay, toda kuuya ndichinoti kune masecrets are power related. Persons of power. Once mataura secret iyoyo ine munhu mukuru, whether kuchurch ndi pastor, whether ndi elder, whether ndiani. 2 Samuel chapter 11. David anoenda pamusoro pemba achigeza, obva abvunza pamusoro pemba kuti ndaona munhu ari kugeza here. Bhaibheri rinoti akatuma nhumwe, mumwe akati, nhumwe haina kunosvika. Mumwe akabva ati kana kuri kugezera panze manheru nguva dzinodzi,
ndiBhathsheba. Zvikanzi Bhathsheba upi? Zvikanzi Bhathsheba mukadzi waUriazve. Mukunda waNiki. Saka vaitoziva. Now, David anotuma nhume, ndoda kuti muone zvinoita society. David anotuma nhume kunomutora. Bhathsheba anouya, vanhu votora kuti Bhathsheba auya pano ana mambo. Ndizvo. Panozoipa nyaya. Bhathsheba aita pamiri. David anorayira kuti shedzai Uriadi auye. Hanzi Uria paanosvika anotogara pamba pamambo. Hapana munhu musociety, Bhaibheri handititaurira. Mupalasi yamambo hakuna akauruma Uria nzeve kuti usaende kumba. But vanhu vaitoziva kuti Bhathsheba akagara pano. Vaiziva. Saka kune mamwe masecrets ekutoti unoziva kuti ndikaitaura iyi ndaenda. So kune masecrets anofanirwa kuchengetwa for self preservation. Ya, vakoma pastor, iri kudzika nyaya yacho. Iri kubvira. Actually pane ndichida kuuya pama family secrets. Chimwe chinhu chandandichitaisa mubhuku raDaniel. Daniel anonzi naMwari iwe chivata. Izvizvi hazvisi zvenguva ino. Zvine nguva yazvakaratidzwa. Tozoona mubhuku raRevelation. Zviye zvine makore nemakore zvakavanzika vazvazarurwa uko. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Zvichireva kuti mukatarisa mukati meupenyu mune kunetsana kuti sei usina kundudza nyaya iyi. Ende mumwe anga akachengeta kuti ishu iyi ndichaitaura musi wakati. Zvichireva kuti pane mamwe maissues mukati meupenyu kana achinge aitika anomborara. In the fullness of time anoudziwa. Ndo imwe pfungwa yandalight rikawandisa runotosora. Magetsi akawandisa pasi. Anotosora. Ungati here uri musikana apfigwa nemukomana. Nekuti tinobva mumhuri dzakasiyana. Wambulambo. Tinobva mumhuri dzakasiyana. Wabva unopfigwa nemukomana kuchechi. Asi kumhuri kwamuri kubva hakuna izvozvo. Uchingobvuma kuti ndinokuda, iwe kuti ane nondokuda. Wangoti saka takuda noti oti tisataenda mberi ndoda ngokudza ndiri mukadzi wechikwambo. Hakuchina kwaishaenda relationship iyoyo. Hakuna. Secret yakasika kubuda vanhu vasati vane foundation. So patinotaura nyaya idzi tinofanirwa kuti kana dzichibuda yabuda pa right time. Yes. Thank you. Pane imwe yekuti haizobudi yozobuda pa wrong time. Yodzosa vanhu futi kumapeto. Nyaya dzevirginity. Kuti daily chitu matanga kudanana kuti tina ndisi mandara. Doctor, maita garira muri kuiona senyaya. Toda kutenda varume vari kubata nyaya dzinotyisa. Ini ndanichida kutoti hangu ndingoti bvo pazviri kuitika, masecrets ari kuitika anozokuwadzisa mhuri. Tiripo kana tisisipo, kune dzimba dzakanaka dzakawakwa dzisingapindwi, inoti masecret rooms. Kune minda inorimwa inonzi ine kamuti kanochengeta mbesa zvichizodini, inozokura zvozoomera vanosara. Kune mamwe masecrets arimo ekuti shuwa handizivi hangu asi ipapo varume mutibatsirewo. Nototi zveshuwa Jefta akazouya papaya. Vana vazhinji vari kuzouya. Isi takati denenga mahete akadai emurara tichiti tiri 4. Kozouya futi vamwe 6 mafa. Shuwa vamwe vakuru. Vamwe vacho vakuru ende vana vakaitwa outside the marriage havadi DNA test. Vanotoya vakatonga. Vakafanana aisuwa ipapo masecrets iwayo ari kuhaunda vanhu mukati meupenyu. Mastenzi ari kutengwa. Obva yatoiswa zita sekaita garira. Hapana unoti pwe pairi. Zvinhu zviri kubata masecrets iwayo aripo. Masecret emafoni kune imwe password yekuti ukaona baba vachivhura chero wakatarisa kudai so haufi wakaivhura futi. Chero ukatoisirwa ona ichi. I think masecrets ari kurwadza zvawo. Saka mamwe emasecrets ari kuitika vabata mamwe acho. Ndiye kutoti ameno doctor munoti gomba ramwana. Kuti vamwe vana vacho vatori pamba havasemuridziyei. Kwete kuti ndive kunze. Vanoda tinashe. Vamugabe. Chero vakada tinashe ropa racho rimwe chete. Pakuti vana vemukoma. Isecret inozikanwa nemurora naamai.
nanatete inotozikanwa mumhuri kuti vana vese vari apa, uyu muridzi uyu haana kana wake but ndiwe mukoma. Saka pane mamwe masecrets mamwe acho akafanana nekuti kudii muculture yedu tinoda chechi, vanotoziva kuti uyu zvechechi anoda izvo hatingaite naye. Saka vanoda zvechivanhu kwawakaberekerwa havasi vanhu vechechi, zvechivanhu zvichirimo. Saka vanotaura nemuroora kuti pese pazvarwa mwana tiri kuda bvudzi remwana. Apa uyu murume uyu haatombozviziva. Saka kune masecrets ari kuitwa nemuroora navamwe vanowirirana usingati mukaona vachifara vese unotoshaya kuti sei vamwene nemuroora vachipindirana kusvika pakadai. Vane masecrets avanotoziva kuti mwana wedu uyu nelevel yaanoda chechi nyaya dzati. Thank you so much. Vamwe vanogona kutoita masecrets asingainvolve vanhu vakawanda. Baba vanogona nguya udyara muti, muti wotongoti hanoda kutongokurawo pamba pemwana wangu muzondirangarira, yeti pamuti papo ndo panosvikira network yese ipapa. Doctor, muri kuti kudii nenyaya? Paite nyaya. Ini ndiri kungova kudzimhuri. Kana vanhu vachinge varoorana vapamwe chete, iro bhaibheri rinobva ndomuitira mubatsiri akamukwanira. Kana uchida kubatsirwa unofanira kubuda pachena, kubudira pachena mumwe wako. Kuti akubatsire. Ukamuvigira unoita ningi, unopinda mune dzimwe nyaya dzakatiomera kumasecrets. Zvimwe zviri kutinetsa muupenyu kuchengeta zvinhu usina munhu waunoti anofanira kuzviziva. Pandofunga kuti Mwari akaona kuti regai ndimupe munhu waanofanira kubudira pachena munhu wake, anogona kungomubatsira. Mukati mebhaibheri tine Yahabhi anyimwa munda, akadzoka kumba akaramba sadza, akavata kunge arwara. Mukadzi ndokubva amugarira, ndiudze dambudziko racho ndirei kusvikira kuramba sadza nesigireti. Unogona kuramba sadza ka nesigireti. Ukatadza kudya, yeti pane umwe munhu anogona kukubatsira kuti udye pasina. Agariwa padumbu nemudzimai wake, ndobva azobuda pachana, ndanyimwa munda. Sikanzi munda chete, idya sadza. Hakuna kunetseka kudya, idya sadza toigadzira. Hapana kana nenyaya, ende panga pasina nyaya, because pakwakaedza kwachoka munda angatowa nawo. Angatowa nemunda. Yagadziriswa. Yatogadzirisa. Isusu tiri pamwe chete hongu. Pane imwe point yandabata yekuti pane dzimwe dzinenge sati dzaiva. Handingowomoke. Rekai ndimboone kuti mumwe wangu iye zvino ndikamuudzaka. Nyaya yacho inogona kuita, anogona kuigadzira zviri nani. Ndo handingofunga hangu kuti mumusakasaka chinozinzwa kuti tiri kushaya marubatsiro nenyaya yekuviga tulo twakawanda. Thank you. Toda kutenda vadiwa vateereri nevatariri. Nguva dzedu dzaita shanje, tichambotora mafemo. Dai kwanguri kubhora taiti takumboenda kumaorange. Tichadzoka muchikamu chechipiri chinova chikamu chekupedzisira. Musabve pachivhitivhiti. Tadzoka zvekare muchikamu chechipiri chinova chikamu chekupedzisira chatiri kukurukura nyaya discussion let's talk ine musoro wenyaya yokuti family secrets. Pane nyaya yanga yatsanangurwa naDr. Boni, vari kuemphasize a very powerful point. Pane secret yakaitwa namai vakanodhilana naBoth. Pane mibvunzo inogona kubvunzwa nevanhu even vedare kuti mama secrets hamufungoti anogona kuva dangerous here kucommunity, anogona kuva dangerous even kumhuri yese zvichiaffecta even position yababa. Then number 2, kune mama issues like tine mutemo yedu munyika yedu yeZimbabwe kuti
munhu nyangwe akaroora ari independent anofanira kunge ane right kufoni yake ega, ane right kumapassword ake, email, whatsapp. But at the same time tinoti kana vanhu vachinge varoorana yave nyama ipi imwe chete. Saka inyaya dzatoda kuti dzumburudze kuti masecrets acho anosvika to what extent. Then tiri kubatawo zviri kuitika mumhuri masecrets ari very dangerous. Imwe yacho yandinotoziva yaitika kwandakakura, imwe family vaitenga mota votenga even kombi, mota idzodzo dzaisadrivwa to an extent yekuti umwe muchinda angaitawo class 2 yake akaenda achiti ndikuona kuti pane kombi reidol akabva achimhanyiswa netsvimbo akanzi akakudza kuti haisi kushanda ndiani itori pabasa. Saka masecrets akawanda, vamwe havatsvaire kana time ichinge yangosvika 6 o'clock havatenderwe kutsvaira because vane zvinhu zvakawanda zvavanotenda. Vamwe vane mazimba but havatenderwe kushandisa chimbuzi chavo. Baba vanotoenda kusango because vakangoshandisa chimbuzi chemumba bedzi disaster inoitika. Saka pane nyaya dzatadonongodza yaJezebel nemasecrets kuti ini ndakaroora ndine right here kusecret yangu ndeka ndi mudzimai anofanira kuziva nyaya idzi. Maitagarira. Tinotenda zvikuru mufundisi. Ini ndoda kubata yaJezebel ndichibatsirawo dzimwe hama dzangu pamwe chetewo neni. Zveshuwa zvazvakanaka kuti Jezebel ashewe nyaya yakatadzisa kudya sadza, asi kubatsira kuti mutoro weYerusarema wakatocreata kuti baba havadzingwe basa. Ndoda kuti kunana mai, kana tapuwa dzimwe nyaya ngatidzihendlei ine way yekuti inoseva isu necommunity yedu. Waiwa munhu mukuru asi tinoona ending yacho isina kuzoita zvakanaka. Pfungwa yechipiri, ngatibatsirewo varume vedu kuti pfungwa yemauya nayo iyi ngatisaione nhasi, tarisai idzinherera, mangwana vana vedu vachawaonerera. Akazovawo mutongi tingatongwawo zvakadii. Saka ndikutaura kuti patiri kuunzirwa nyaya dzekubasa, nyaya dzekuchechi, kumaboard meeting neana baba varume vedu, ngatizivei pekudzibatsira napo panoita kuti upenyu hurambe huchiendera mberi hwakanaka. Thank you, Doctor. Maybe munogona kubatsira nyaya yemafoni, mapassword. But nyaya yemataura, vanana baba vanofanira kuendesa here nyaya dzebhodhi kunana mai. Atiri kuzvitaura zviri koka. Tisati tamboziva kuti nominating yakagara yati chii, zvatoone umwe mudzimai. Saka pane nyaya. Actually, sorry pastor, professor asati vauya panyaya yemafoni. Tingobata ma-issues, especially pa-issue yaAhab naNaboth. Rari darire varume vekuchechi vakatoonesana vari kudarirawo kubhodhi rawo ranana baba. Naboth akataurawo mapoints ake, Ahabu achitaura ake. Vakanyatsokuonesana kuti aiwa inhaka yemadzibaba, iwe unozviziva kuti mupolisi yedu inhaka. Saka aifanira kuenda kumba achirwadziwa asi achinyatsokuona kuti ndadyiwa zvine musoro. But akatora nyaya yaangasingafaniri kudisclosa kumudzimai wake. Zvakafanana nekuti kudi takadai so chinoshanda tese. Muri kupabata pasa. Pane mamwe ma-issues ekuti ndikaudza mudzimai pamusoro paPastor Boni huipi hwawo kunyangwe tanetsana, pese pachaona mudzimai wangu ava vachiparidza hapana chaachateerera. Fini bamunini bamukuru chayo kungoti bamunini havaiti. Hapana chichateererwa. You know kuti patinodzidza ma-issues e-communication, ma-skills, unogona kuremerwa kubasa. You need someone wekuudza zvakuremera. But you need to save. Kusefawo, kuselecta zvinhu zvekutaura. Kuti ma-issues aya ndakutaura pamusoro papresident wangu kuna madhamu haiti. Handingatore ma-issues aya sekutaura kwavaita akadzingisa baba basa ende zvinhu zvakaitika. Why mai vakada kubva vava in control kuti hausanetsekani chirara semunhu mukuru ende bva abatiwa, vakadzi vanoita anything kuitira kuti zvinhu izvozvo vazvana. And at the end chii chakaitika? Munda wakawana. But baba basa rakabva rapera. Thank you. Yes. Just one point muchivapa pavati vakadzi vanoita anything. Yes. Dherera wegati. Onda wakaiwina. So ndopandoda kutangira ipapo. Maybe regai tuye pana Jesu. Anotaura mastatements mairi.
Do not cast your pearls before swine. Sure. Precious things. Don't just throw them. Okay. Ndochekutanga. Jesu oti kuvadzidzi vake 12 selected few. Anoti kuvadzidzi vake Jesu, I have many things that I wanted to teach you. Sure. How baked? Because you cannot receive them now. But when he, the Spirit of truth, has come, he shall guide you into all truth. This is Ndoita futhi Jesu. Anoti you cannot put in new wine in old wine skins. Sure. Why? You are going to lose both the wine and the wine skins. Sure. Waisa zvinhu zviri kufanirwa kuiswa muzvinhu izvi, and you are going to lose both. Wine skin yacho ichaputika, wine yacho icharasika. So we need wisdom to guide us in these things. But chokwadi chatinogona kuwirirana chetisingakwanise kupokana ichokwadi chinoti panyaya dzema-secrets kune chinhu chinonzi personal privacy. Yes. Powerful. Personal privacy haiperi nekuti munhu waroora. Kwazvo. All Ande right. kuna Samson. Here the personal privacy yainzi in Old Testament a covenant with God. And this personal privacy yaiti bvudzi harigero, haubati chituna, haumwe. But pazvose chainosunga those acts ibvudzi. Sure. Vataura mai Delilah akamisa simba rako rinobva kupi? Akambotenderera Samson achitenderera, akapreswa naDherira kuzosvikira ati ukadimbura bvudzi. Secret. The day he let out that secret is the day that Samson went out. Okay. So on issues to do with personal privacy, we need to come to a point yekuti tinosefa toona kuti chinhu chatinoda kubuditsai chinokwadzani, chinosiya mhuri iri right here, chinosiya vanhu vari papi, nekuti kuna vanoti isu tiri vana mafere kureva, Ndinoitaura. ndoitaura izvozvo, ndoya John the Baptist watora mukadzi wemuningira wako une shuwa zvikanzi ndiri muprofita, hazvimo hazvo mubhaibheri asi ndofungwa iri. That was John. Temperament ya John the Baptist yaive kuti I'll say it as it is. Repent, you brood of vipers. Vana venyoka. Tianambudza kuti mutize mutongo uri kuuya. Ndizvo. But anofa sei John panongotambwa because mai vaiziva kuti une shuwa John. Zvikanzi mwana ngata, zvikanzi zvikanzi ita musoro waJohn. Akaenda. Why? Because John aidila ne secret yemhuri akaibuditsa zvisina tactic. Asi Jonathan ndiye ari kuziva nyaya yaDavid naBathsheba. Musi waanonotaura secret kuna David, haasvika achiti uri mhombo kayo, akati mumwe munhu akaine mbebwe akaine makwai akawanda, asi mumwe akaine one. Zvikati munoiziva nyaya yaDavid, akamutora David akati ndiani, zvikanzi handini, zvikanzi ndatadzira mambo. Same issue dealt differently. Nathan akapromotwa akava a state chaplain. Sure. John the Baptist akadhimotwa into the grave by how they handled matters of secrets. But Doctor, I wanted to come kuti umwe anogona kuargiwa kuti chokwadi ngachitaurwe nezita racho. The just shall live by faith. Then mu postmodern era yatiri kurarama, individual or personal secret. Truth without love is brutality. Sure. Love without truth is cruelty. Okay. So you can't just say because I have truth, therefore. When you bring truth without love, Sure. it's brutal. All right. So all right, Pama, Dr. Mumbotaura, I wanted to ask maybe Dr. Kekupesera, let's say in postmodern era, I've seen my couples achidintsana. Like tundrukuita save phone, to my password, salary, kuti murume wangu, mukadzi wangu. I need to know. Tingaite my examples in this world current postmodern kuti tingagona kuti vakadzi musanitse varume ABCD, varume musanitse vakadzi ABCD. It comes to personal privacy. Because it's true that when two get married, they become one. But which one? Okay. Because varorana nyanya imwe chete, but hazvirevi kuti maa one in everything. Munhu nemunhu anofanirwa kusara aine personal privacy. One whole number plus one whole number. Yes. Unofanirwa kusara uine personal privacy. Okay, teacher, Doctor, muri kuona sei? Yeah. Inyaya
dziri kutaurwa panapa. Tiri kuedza kuti tibatsirane kuti tingaita sei. Kune vanhu vakachengeta zvavakanga vainazvo vakarega kuda kuti mumwe wacho arege kuziva, but zvakazovapo sekutaura kwatandanga ndichiteerera zichitaurwa panapa. Zvangofanana ndinokansira vakomana nevasikana vanouya kuhofisi kwangu, handiregere kuvonza hauna kumbotizirwa here kana kutiziswa, hauna mwana here kana handina fanika handina inini handina. Ari kuda kuwina nyaya zvaari kuramba ari kuramba kuti awine awane munhu ave naye, but ari kumutora nemanyepo manje. Nyaya yacho inongobuda, hairegere kubuda. Kana yazobuda manje uchinzi ko uyu munhu ndiani uyu, otanga manje Deuteronomy, Levitica, vhesi rakarasika, handipodzika nayo. Izvo so zvinokanganisa ukama hwenyu mukati memhuri. Trust inobva yatoenda. Munhu achatendi newe kana zvese zvauchazotsanangura. Nevamwanzi uri kurasa authority yauinayo, watadza kumira pazokwadi. Kutaura kuti ndakadai, hakuna asingarorwi, hakuna asingarori. Vanhu vari kuroorana vakadaro, munhu achitotana nemunhu wakadaro. So which means our secrets akatotaurwa zvinosimbisa relationship yenyu kana muri mumhuri. Zvinokosha. Thank you. Ndinoda ndiuye kuna Dr. Mune mapoints ari powerful ama muchitaura. Imwe yacho yandabata inyaya yekuti even muchechi chaimo pane mamwe secrets asingafaniri kungonzi bvu. Nyaya dzaitika dzatonzi bvu, dzabreka chechi, vana vachaziva vazukuru the other side, which means chimwe chokwadi secrets anoda kuhandlwa nematurity, spiritual maturity. Then 2 Kings chapter 20 verse ratatanga naro. Chapter iyoyo inotsanangura pamusoro paHezekiah. Anga ane secret anga anayo mubedroom. He had gold, he had silver, but maBabylonians auya because vakanotisa kuti pane something chaitika. They were the first to study astronomy, astrology and the like. Ndobva vatumira nhume akanovapinza into his inner chamber. So which means sema individuals tine mama secrets edu asingafaniri kuzikanwa na anyone. Like munoziva matestimony, I've seen kuti tine mama testimony atotaura pama all night prayer. Mamwe acho I feel kuti ma personal secrets edu. Handiri mombo inini. Zoto vamwe vacho vandakararana nendatombwaona nhasi pachechi panoda kutenda Mwari wekudeka. Akadisunungura. So mubedroom munopindwa newe chete. Thank you. Is your secret, but it disaster. Saka tiri kundonongodza. I don't know vedare mune zvimwe here zvamuri kuda yes, Pastor. Thank you. I mean, pa issue ma secrets atiri kutaura nezvo zvakavanzika zviri kuitika mudzimba. Kana makamboonawo pane vanhu vanoti hana yako yakasimberi, yako yatadza kusimba nei, kuchengeta nyaya iyi uda kuti vamwe vasimbi. Ende nyaya idzi amen, rudo here runowandisa. Kana pane nyaya dzatambudza vanhu, ma-secrets avakanga vasingafaniri kubuditsa, kunyange wadiwa sei, hongo usingafaniri kutaura nyaya dzababa wako. Noti mai vangu vakambotizira zvokuti mukanetsana mumba unzi hayo udondudza zvipi ndiwotanga nazvo mai vako vakambotizira apa wakuita zvamai vako chezvezvi. You see now, so like kune ma-issues akawanda ekunzi iwewe hautombondinetsa, ndinosera ndakudzingisa basa iri mangwana chero.
wakataura nyaya dzekubasa dzako zvisirizvo. Saka anazvo kuti une zvipanera zvekubasa, une zvakati zvekubasa. Saka pese pamanetsana anotaura kuti iwewe unodzingwa basa mangoni. Saka kune vamwe vakutonyatsokuziva kuti panapa kuti ndigare zvakanaka. Nyaya idzi dzakuzikanwa idzi ndofanira kuva munhu kwaye. Munhu kwaye, not for the sake kuti munhu kwaye. Ma-threats. Amumba kuudza kuti basa rinopera, ndinovaudza kuri kubasa kwako, unoswera waendeswa kumusha. Saka handizive pasta like muri kutibatsira. Tingaite sei vanhu vanoti vakadiwa, vanotaura nyaya dzekumhuri dzisina basa nawo. Turi kuona vava mukoma wangu ava muroi gore ra 1992 vakatambira roiko parodhiyo. Zvinini mukadzi wako. Saka kune dzimwe nyaya dzemumhuri dzisingade kuti maitagarira. Then doctor, time dzedu zvatada kuita nemaminutes asara tada kuisa hoko now panyaya dzedu. Tsoona kuti masecrets aya anofanira kubuda here, anofanira kuchengetwa here, chii chinofanira kuitika, ane time here, zvinomira sei to conclude that discussion here. Alright, toda kutenda. Ini ndiri kuona kuti ndikutaura ndiri kusaidhi remadzimai pakuisa hoko pakuti pane zvinhu zvemumba yedu yemukati zvatisingafaniri kutaurira shamwari dzedu. Hakuna best watinotaurira nyaya idzodzo. Tazoona vamwe vachitorerwa varume nana best wavo nokuti vakataura nyaya dzavari kufanira kuita, vaya ndokudzitora ndokuuya kudzigadzirisa zvikafuma muchato isisiri kutapira. Powerful. Kuwedzera mudzimba vanhu vanonetsana. Manetsana kudaro, pane mumwe wekungoti muchikonetsana nhasi, mangwana kuseni kwana Tezvara vanenge vakuziva, hanzvadzi dzese dzakutoziva. Parinozovira mangwana vanhu vese vemusha vanenge vauya kushusha hanzvadzi yedu. Now zvinoitika pakudanana, because hamugoni kudanana musinganetsani. Kutodanana kunouya nekunetsana. Because munodanana nekunetsana. Pamusisanetsani maakudanana, vaya vamataurira vaya pamakudanana iwo hachadanana nemi. Vachiri paya pakunetsana kwamuri, because chinonzi imba ivhiri rinotendera pakudanana nekunetsana. Nokuti muri pastage yekunetsana, imotaurira vanhu kuti tiri kunetsana, pamukudanana havachatoone kudanana kwenyu. Vachiri paya. Saka even murume akazokutengera marume akati mukadzi akazoita sei, akakutengera sutu akakudii, kuhama dziya nekushamwari dzedu dzavanovapi vanogara vakanetsana. So I think tinogona kuti tibatsirane nevateereri mukuzivisana kuti dzimba dzakatosimba, dzimba dzekuti kunetsana kwenyu kuzikamwe kushoma kunze. Munopedzerana, pinda mimba yemukati, mopedzerana muri imomo, mapedzerana muri mimba yemukati, mowirirana kuti ichi hachikudi. Nekuti pachichabuda pamunogadzirisana kune vaya. Thank you. Muchiri paya. No maturity yemarriage. Tikakwanisa kuhandle ma-issues edu tiri vaviri, then tamature now. Kune vamwe zvamataura, it's very true. Kune vamwe munoziva muma-high density vanototi vakanetsana, nyaya inoperera pakati perodi. Instead mai vanotomhanya vomira pakati, ndopanosoroverwa nyaya ipapo, of which disaster. Takuda kusvika kwamvura yacheka makumbo. Vateereri vangade kuziva kuti ndine secret yangu, ndine secret yangu. Murume oziva here, mukadzi oziva, chechi yoziva, zvinofamba sei? Tibatsire vedare kuti pama-secrets apa, Dr. Pastor Mumba, how can we handle zviri mature, zvisingakonzere disaster like nyaya yatataura, Naboth akafa, community ikaafectika, baba vakazorusa basa nenyaya yekusahandla zvakanaka ma-secrets. Tinoda kuti tibatsire vateereri panyaya yema-secrets. And I know kuti nyaya tiri kudiscussa iri very practical. Kuna umwe wakatotarisa chirongwa ari kuti pastor ndine nyaya iri kundinetsa 2-3 years. Should I tell my husband, my wife, tibatsirane toita senyaya? Doctor. Maybe ma-issues mamwe ari practical ndiye kuti tiri kubata at the end panotaurwa chinhu hachifanira kuputsa musha kana kukuvadza vanhu.
zvakafanana nekuti kudii iwe unonyatsoziva kuti umandara like ndine secret yangu kumba iri kutonetsa, but you know very well kuti akabvisa umandara ndisekuru. Sekuru ane mhuri yavo. Murume wako ada kuziva chokwadi. Ndomuudzeri kuti sekuru ndo vakazviita. Pastor ndoitaure here. Saka kune maissues ekuti wakagara pasi. Handi nyaya dzose dzinotaurwa. Not at the end chinofanira kusara chakabatana imarriage. Issue yauri kutaura iri kuenda nosimbisa musha wako here kana kuti iri kuenda unoparadza musha wako. Yes, thank you. Ndo issue maybe the so way a decision benefit a majority. Yes. Yeah, batsira. Thank you so much. I point there, Buddha. I think it was theory ethics. Yeah. Thank you. Theory ethics. Doctor. Yeah. Tinotenda. Chokwadi handi zvose zvekufamba nazvo mucommunity uchitaura pamusoro peupenyu kana kuti wemumwe wako kana kuti but imimi muri pachenyenyu pane zvamunotaura. Kune zvinhu zvataurwa panapa zvekuti haugoni kuti ugare nemumwe wako uchitaura history dzekumusha kwenyu. Mudhara uya ndibaba wedu ane zvikwambo akazodini uchitaura nemumwe haninini nezvinhu zvakadaro zvikwambo zvekumusha hanei muchiona kumusha kwedu bhudhi wacho itsotsi imbavha akaoma uchitaura zvimwe izvozvo soka ndo zvinhu zvekumba kwenyu mumba menyu hazvinei zvimwe. Tarisa kuti pauri kutaura chaizvo zvinogadzirisa chinyi pakati pemunhu uyu waroorana naye. Imboedza kugadzira zveupenyu hwenyu muchikurukura muri pamwe chete. Thank you. Pasina tisaite zvinoita kuti mumwe wako ashaye trust kwauri. Thank you. Ngatiite zvinhu zvinoita kuti Dr. Nyauma maitagara masara nesecond. How can we help vakatarisa vatereri vane maissues ari kuvanetsa? They want advice to handle my issues my secrets. Tinotenda nemukana wamandipa. Ndikuda kuti nditi pane secret dzinofanira kuti dzitaurike dzibatsire vamwe. Ndikuda kufunga kuti baba pamwe vanzi masara nemukana wamushoma wekuti basa ripere. Ndinoona sekuti zvakanaka kuti nyaya iyi yauya itaurike nguva ichipo, mubatsirane pakufamba rwendo pane kuzoti munozoitaura muchiti ndakanga ndazviudzwa 3 years ago. Zvinobata umwe kuti saka pamama akaichengeta muchiti isusu tisu takontribhuta here. Saka muri kutiti inogona kutotanga imwe nyaya huru yekuti saka munhu anga achiziva maybe dai akatipawo nyaya iyi taibatsirana kuprepare nguva isati yatisvikira iyo. Saka zvakanaka kuti zvinofanira kutaurwa zvitaurwe, zvisingafanirwo kutaurwawo zvotaurwa. Ini ndoda kuti mukupedzisira pane zvinhu zvinotaurika zvisiri kutotaurirana vanhu. Munofuma makatifira, hatizivi bank number yenyu. Tozoudzwa nemunhu ari kubva kuchiredzi kuti mati khadi ripi ZB bank itai 112. Hazvibudi zvakanaka pafamily paichazosara kuti saka imimi kana anga ari chete saka imimi ndima muchiziva zvakadai. Vanhu vanogara mumhuri vari mhandu nemhandu. Zvinofanira kutaurika ngazvitaurike. Zvinofanira kuchengetwa kuti mhuri rambe yakanaka ichienda mberi. Ngazvigare zvakadaro. Also wana mai Mwari atibatsire. Pamwe zvagadzikwa kuti zvisazouraye mhuri. Usaramba uchiti nditaurire chete nditaurire kana yachengetwa pamunhu mukuru inobatsira kuti musha urambe wakanaka. Yes, thank you, Doctor. Okay. I think
chingatibatsira kuti tichigone kuyera kuti inobuda ndeipi isingabude ndeipi. I think ndo pane nyaya ipapo. Kune moral principle vaitibate iri muethics, utilitarianism, inobva kune murume anonzi Jeremy Bentham, inokura yoenda inonzi utilitarianism. But kuna Bentham ndiye anonatsoitsanangura, and I think tikaiisa panyaya iyi inotibatsira. Inoti iyo principle iyi, anything that is moral must benefit the highest number of people. Amen. Chinhu chatinoti chine hungu chinofanwa kuti vanhu vakawanda benefit. Saka kana tine secret iri kutiremera, I think tikashandisa Bentham anogona kutibatsira mukuti tirarame zvakanaka. Pakudii tinofanwa kutarisa kuti secret yandinayo iyi vanhu vangani vanofara nayo, vanhu vangani vanovhiringwa nayo. Na kune mamwe secret ana baba okuti mukadzi hazivi salari, munhu wana ari kufara nayo. Kwoitawo mamwe secret ekuti vana mai vari kutsvaka kuti iye afare nayo, ndizvo. Kwochizoita mamwe secret ekuti yataurwa naPastor Mumba, ikabuda kwasekuru kune hoho, muroora nemukadzi wasekuru havachaonani, mkwasha nasekuru havachaonani, musha uyu nemusha uyu hauchaonani. So ndofunga kuti kana tichida kuti tibudise secret, I think Bentham anogona kutibatsira. Ipfungwa dzangu idzi hazvisi muOld Testament, hazvisi New Testament, funga kwangu kama moral principles. Logically, ask yourself, how many people are going to be disturbed? How many lives are going to be destroyed by this secret? How many people are going to be happy by this secret? Kune imwe secret kuti ukaitaura unoti inda vandasara ndisina kuremerwa, but zvawandistroya iwazogara ugonozoti ngoni ndakazomboita dzungu dai ndakangoziva kuti zvichadai tisina kubuditsa. So Jeremy Bentham anogona kutibatsira logically and morally pakuti whatever secret we have, whether we bring it out, we don't bring it out, is it going to bring happiness or misery to the greatest number? Thank you. Good. Thank you so much. Toda kutenda vateereri, imwe lesson hombe yatinoona tinoidzidza kubva kuna Mwari achiunza chokwadi chake. Chimwe chacho aichiunza zvishoma nezvishoma, atingati masecrets. Mamwe acho aigona kuona kuti akaunza nawo vanhu vanogona kutadza kuunderstanda. Kubva kuReformation up to now, Martin Luther ouya neimwewo secret, the just shall live by faith, John Calvin, zvichingodaro zvishoma nezvishoma. Tine imwe nyaya taisa hoko futi again yekuti zvimwe zvinoda maturity. Zvimwe zvinoda maturity. Musikana that same day aubva wataura zvese, ndakamborepwa this and that, pamwe ukazotaurawo after some time mukomana anogona kuunderstanda because the relationship yamature. No, zvinoitika, panewo zvinhu zvandanotisa zvakanaka zviri mauri. Mukupedzisira umwe munyoro wandofara anonzi Ellen White anoti tine masecrets akawanda atinomhanya nawo kuvanhu. Mamwe acho haadi vanhu, anoda Mwari. I've seen kuti vanhu vanotoposta paFacebook, aposta pawall, aposta maissues emubedroom ako. Hanzi vanhu we are feeble, zvimwe zvacho we can't handle, zvinoda Mwari mbune. Dai Mwari angakukomborerei, tida kutenda vedare. Mapoints anga ari kubuda anga ari very powerful, very very powerful. Ndokuimbisai kuti pane zvimwe zvikamu zviri kutevera tichaita part 2 yediscussion yatantinayo family secrets. Ndofunga maona kuti pachine mamwe areas achiruda kudzumburudzwa nekusakurwa, but toda kutendai Mwari akukomborerei. Chakumbira Dr. Boni kuti vatipewo munamato wekuvharira chirongwa ichi. Atinamate. Baba wedu vari kumusoro kudenga namuponesi wedu Jesu Kristu, panguva ine masikati ano toda kutenda Mwari wedu nenguva yamatipa. Amen. Kuti tinge tiri kukurukura panguva dzakadai, tiri pamwe chete nevamwe vachiteerera. Pane machallenges akasiyana siyana pamusoro peizvo zvakavanzika zviri mukati meupenyu hwedu, zvimwe zvatinovigira wamwe. Naizvozvo panguva ino pane masecrets anofanira kubuda, abudisei nezita renyu, achiunza rugare mukati nedzimuri dzedu. Tovimba kuti Mwari wedu pakuteerera kwese kwatanga tichiita, tichivimba kuti misha yedu haizosari yakadaro,
chasara yagashira rumudziriro, nokuti tenge tabudirana pachena pane zvinenge zvichifanira kubuda zvisinei nesu, ngatizvisiye nezita renyu. Jesu Kristu tinonamata. Amen. Amen. Amen.